pachipamwe makomrades tinoda kutenda avo vari kugadzira chirongwa chataparura chefundraising yakomrades inoga yemabhonzo. Then vamwe vari kuzoisa ma-e-wallets avo after tavabatsira pane mibvunzo iri kuuya kuti vanoshandisa mukuru waikoti munotambira here. Yes, vanoshandisa mukuru mawaikoti munotambira. Pane vamwe vatoisa mawaikoti emafikirani tichaita urongwa hwekunokoleta todeposit account ndokutambira ma-e-wallet tokumaona vari kuita ma-e-wallet pamberi nazo. Then kuramba tinzwa vari kuzimbabwe vari kubvunza kuti vari kuzimbabwe tobatsira sei. Hatisati taane platform kuzimbabwe, tichatambanudza kana taona kuti vari musouth africa vakundikana. For now tati vari musouth africa ndimi macomrades, you need to show us kuti revolution yakatanga iyi kutakura munhu wese kuenda kumusha. Ndosaka tati hatisi kuzoenda kumusha tisina ukwano. Comrades wedu vari mukati ngavabude panze tiende takakwana tinoita zvakanaka. So South Africa is the time to shine. Vari kuzimbabwe nepachavada, asi kana taona kuti taremerwa tichazobatsira kutiona kuti tine platform iyi. Then imi maseiwo muri kuya muchifonera makaisa mapictures anachamisa muchida kutaunga muri vanhu vevanhu. Tichazokupedza kuti tisangane takurovai. Stop that nonsense. We are doing this for a purpose. We are in a struggle here and you come here to basa rekuda kuita wine for your horses. So don't play with us that way. We will deal with you. Tichakupindurai tosangana nemi tokudashurai. So don't try that nonsense. Ndechikuonai panapa muri kutry kupona tabloka makozi kuisa nhamba makuisa 100 kozi vanhu mapenzi evanhu. Tikuti isisu chirongwa chacomrades inoka yemabhunu ngachiende kumberi. We are not going to be disturbed in a misigananda. We will deal with you. Try to make fun with us. Mascreenshot isai macomrades hatikwanisa kuzokupindurai tese mese, asi tinotarisa message yedu toona kuti iri kutaura nezvii. Vari kubvunza toisa papi tibatsirana wemawaikoti akazhinji tiri kuziva wemukuru ndimi manga muchibvunza-bvunza ndauya kuti tipindirani pano. Saka tiri kuda kuwatapo ko iscreenshot yenyu ndo yakatikoshera, ndo inoita kuti zvinhu zviende kumberi. Ngatiitei macomrades pamberi nazo. Taisa account number, mari dzinopinda muaccount number yataisa iyoyo ine madetails aripo. That's an FNB account number. Then vari kuzimbabwe tiri kuona muri kubvunza vakawanda. Tichaita chirongwa kana taona kuti homwe yedu haina kukwana kusvika patasvika. Mari idzi tikatipopushei varimo musouth africa. Tiri kuona ma11 vari kuuya, vamwe vari kuisa kuaccount, vamwe vari kuisa kuma-e-wallet, vamwe vari kutumira mawaikoti. Tiri kukutendai itai chirongwa chacomrades venyu tibude nawo touya nawo pazimbabwe. Comrades nyoka yemabhunu havana kuramba kuenda kuzimbabwe, vakaramba kuenda kuzimbabwe vari mumaoko eziganani. So kuzimbabwe is coming. So musanyeperwa muchifurirana kuti mozozvinonzezisa muri kuita anobva agara ari padzaewa. Hakuna anogara kuita zviri yake. Munhu wese tiri kutakura mwana wese. We are going to build our country and claim our status again. Uganda is time up. Hapasisina time eshe papo. It's cheap out now. You have to go. So pamberi neprogram macomrades ngatiendei kumberi zvinhu zvifambe. We are not backward, never. We are not going backward. We are going forward. So tine vamwe vazivisi andikangana kwaadress wemabusiness ari kusumukira vari kutova kukaisa something yedu motiisirawo adress kuchannel. So it's fine kuwirirana nemi. Tikaona kuko payment yenyu screenshot yenyu toiona kuti tiwa yapinda kuno, hapana patingatadza kuti mukomborerwe business yenyu roende kumberi. So macomrades mukazoona taakudropa 1 or 2 maadress pano, vamwe wedu macomrades vari kutibatsirawo vatambura kutsvaga mari iyi, vanenge vachida kuti mabusiness avo aendewo kumberi. Saka munozoisawo mareactions, mozolaika, mosheya mabusiness atinenge taisa.
takubatsirana takugadzira Zimbabwe itsva. Tinogadzira government paside kana government iri panzvimbo iri kutadza basa. So this is the new government iri kutungamirirai. Even kumakomandi tataura kuti kumakomandi tichanga tichipa izi because makomanders mamwe ari pahachatrastika. So ngatifambei mberi vakomanda, ngatiisei mari tiise mberi. Comrade Nyoka Yemabhunu, Tuesday you must be out. Hatisi kuda kukanganiswa nenyaya yemari, tiri kuda kunzwa kuti takanganiswa nematechnicalities tobhadhara zvinhu zvofamba. So hatipe takuchiitwa nezvigananda. yeZimbabwe, let's join hands. This is time to unite and defeat the enemy. The enemy is Gananda. Let's deal with them. Toda kutenda zvese zvamuri kuita wemabusiness takunzwa nyaya dzenyu mauya muchibvunza hatitati adrese pano kuti muzozive. Yes, mukatiisira screenshot yeproof of payment, motiisira kana flyer rebusiness renyu, tinouya tori isi. So patiri kuita fundraising ndo zvinhu zvichanga zvichiitika izvozvo. Mukaona taisa business hatina kungoisa vanhu vanenge vaisawo kana kamari ka50 rand 100 rand vachitibatsira, then isisu touyawo tokushambadza kwavari umwe mungadawo zvavanenge vachiita moshe yavo. Uswere zvakanaka. Any more updates, mibvunzo iri kuramba ichiuya techiverenga, hatikwanisi kupindurai asi tinozouya tichipindura ka1 pano mazvidi. Maswera sei muri weZimbabwe? Tatiuya neupdate yemasitati pachirongwa chedu chechingungu ndengu chinotaurwa nemamwe makomrades fundraising yekuti tidzoke tiina comrade wedu musi weTuesday. Right, taita put in place ma-account numbers nema-e-wallet numbers ne-WhatsApp yekuisa anonzi machi ma-e-wallet enyu ari kushandisa Capcase, ari kushandisa mamwe ma-Nedbank nezvimwe zvakadaro, ma-Wi-Code tiri kuzvifarira izvozvi. So izvezvi tatida kuupdate aina 1/2 zvakadza tasvika kubatanidza kuisa mari dziri muma-e-wallet kuti dziende muaccount. So takwanisa kuzviita izvozvi. So update ino tikupai na 5 minutes to 2 saka tikureva kuti taane 3 or 4 hours fundraising yedu yatanga. So tinoda kuzivisana kuti pa 3 to 4 hours tatatanga fundraising takwanisa kuraiza mari inoita iyo 1480 ndo patawa izvi within 4 hours. That is a good start. Toda kutendai macomrades, all that money coming from the comrades in South Africa. Then reflect my account is 1280. 200 is still pending yaitwa ne foreign bank isiri FNB. I think after haina kuitwa pay and clear, but ino clear hai we noted it saka iri kuiripo pa 1480 total iyoyo. So ndo mafambiro ataita asi tirikuona mamwe macomrades anga achitasika pamatoti tichaita izvi response yenyu tiri kuifarira nokuratidza kuti maredi kuti tisunungure Zimbabwe. Ndo ma-checks and balances anoita kuti leadership yenyu ikwanise kuva nezvidokwa-dokwa zvekuenda kumberi vachiziva kuti vakatsidzirwa. Ndo Zimbabwe chaicho yatinoziva inotaurwa kuti pamberi nekubatana. So unity iyoyo tinoti pamberi nayo. Then vanhu rambai muchiisa mari ikoko techinza mamwe ma-updates ma-e-wallets tinenge tibhisi. Then vamwe vanenge vachibvunza kuti WhatsApp haisati yahekwa. Haiwa, taita put in place ma-securities and each and every screenshot yatinenge taita nema e-wallet tinoforwarda there and there to another WhatsApp number in case kana kuri kunzi vakada kutry kuda kuheka this number, but I don't think they are going to win easily kana vachida kuita izvozvo. So number yenyu is very secured. We manage to secure it so we can easily recover it kana vakada kuita zvavanenge vachiita. So ndo mafambiro ataita. So pamberi nekubatana, pamberi neunity iyoyo ndo zvinotaurwa. Makanzwa comrade Geza vachitaura nzira dzemasoja. Nzira dzemasoja dzine mitemo yadzo dzatinenge tichifamba. Titaurai vanhu, taurai zvinoitika kuruzhinji rweZimbabwe, muvaudze zvakanakira comrade Nyoka Yemabhunu. Ndo zvinotaura nzira dzemasoja izvezvi dzakataurwa nacomrade Mao. Then dzinotaura futi dzichiramba zvinoitwa nezvigananda kuti musaiwe munotora zvinhu zvemasi yedu.
dzoserai zvinhu zvese zvinenge zvatorwa kumuwengi. So tinoona vamwe vanenge vachifungidzira kuti vaita live breakthrough pavanenge vachipiwa motikari naComrade Chiwenga nemari yekuba, votobuda vachiti congratulations taita break. That's not a breakthrough, it's against nzira dzemasoja dzatiri kufamba nadzo. When we gain command, we are going to tell everyone kuti dzoserai zvinhu zvese zvakatorwa kumuwengi, musabate zvinhu zvakasviba. Izvozvo ndo zvinoita kuti nyika isafambe kumberi. Work hard for your thing. Kana usina mari yekutenga mota, tenga bhasikoro. We are preparing the platform yeZimbabwe yekuti munhu wese achakwanisa kuwana zvinhu zviri affordable. You can easily buy motikari dzamuchada muchisupportwa nemabhengi enyu pasisina zvigananda izvi. So vese vavo vari kutambira mari dzakasviba tiri kuti pasi nazvo. It's against nzira dzemasoja dzatiri kufamba nadzo. Ndo zvinoita kuti musakomborerwe naMwari, ndo zvinoita kuti muite maaccidents ari unnecessary, ndo zvinoita kuti musangane nematambudziko upenyu usingafambi but wangogara muzimota iroro. Musabate mari dzakasviba, batai mari dzakachena. Ma50 rand, 100 rand, 200 rand atiri kutumirana iwaya ndo mari yakachena inosapotwa nenzira dzemasoja. So makomrades ngatirambe tichibatirana tichienda kumberi. Tiri kuziva vazhinji vari kuti aiwa musatibudise, asi tinawo manickname. Vamwe vanonzi vana fearless vachipa manickname dzavo pachipamwe makomrades tinoda kutenda avo vari kugadzira chirongwa chataparura chefundraising yaComrade Nyoka yeMabhonzo. Then vamwe vari kuzoisa ma-e-wallets avo after tavabatsira. Pane mibvunzo iri kuuya kuti vanoshandisa mukuru waikoti tinoti munotambira here? Yes, vanoshandisa mukuru mawaikoti tinotambira. Pane vamwe vanoisa mawaikoti ema50 rand tichaita urongwa hwekunokolekta tekuposta muakaunti. Tiri kutambira ma-e-wallets kuti maona vari kuita ma-e-wallets pamberi nazvo. Then tikuramba tichizva vari kuZimbabwe vari kubvunza kuti vari kuZimbabwe tobatira sei. Hatisati taane platform kuZimbabwe, tichatambanudza kana taona kuti vari muSouth Africa vakundikana. For now tati vari muSouth Africa, zvimi makomrades, you need to show us kuti revolution yatatanga iyi kutakura munhu wese kuenda kumusha. Ndo saka tati hatisi kuzoenda kumusha tisina ukwana. Comrade wedu ari mukati ngavabude pasi tiende takakwana, tinoita zvakanaka izvi. So South Africa is the time to shine. Vari kuZimbabwe tinepa tichavada, asi kana taona kuti taremerwa tichazobatsira kutiona kuti tine platform iyi. Then imi maseiwo muri kuya muchionera makaisa mapictures anachamisa muchida kutaura kuri vanhu vevanhu. Tichazokupedza idi tisangane takurovai. Stop that nonsense. We are doing this for a purpose. We are in a struggle here and you come here to basa rekuda kuita wine for your horses. So don't play with us that way. We will deal with you. Tichakupindurai, tosangana nemi, tokudashurai. So don't try that nonsense. Then tikuonai panapa muri kutry kupona tabloga makozi kuisa nhamba makuisa 100 kozi vanhu mapenzi evanhu. Tiri kuti isisi chirongwa chaComrade Nyoka yeMabhonzo ngachiende kumberi. We are not going to be disturbed in any zvigananda inini. We will deal with you. Try to make fun with us. Mascreenshot isai makomrades. Hatikwanisa kuzokupindurai tese mese, asi tinotarisa message yekutiona kuti iri kutaura nezvei. Vari kubvunza toisa papi tibatsirana wemawaikoti akazhinji tikuziva wemukuru. Imi manga muchibvunza tauya kuti tipindurani pano. Saka tiri kuda kuwatsapo screenshot yenyu ndo yakatikoshera, ndo inoita kuti zvinhu zviende kumberi. Ngatiitei makomrades pamberi nazvo. Taisa account number, mari dzinopinda muaccount number yataisa iyoyo ine madetails aripo. That's an FNB account number. Then vari kuZimbabwe tiri kuona muri kubvunza vakawanda. Tichaita chirongwa kana taona kuti
homwe yedu haina kukwana kusvika patasvika. Parize tingatimbopushe varimo muSouth Africa. Tiri kuona ma11 vari kuuya, vamwe vari kuisa kuaccount, vamwe vari kuisa kuma-e-wallet, vamwe vari kutumira ma-whiteboard. Tiri kukutendai, itai chirongwa chacomrade wenyu, tibude nawo, touya nawo paZimbabwe. Comrade nyoka yemabhuna havana kuramba kuenda kuZimbabwe, vakaramba kuenda kuZimbabwe vari mumaoko eZiganani. So kuZimbabwe is coming. So musanyeperwa muchifurirana kuti odzozinotedzisa muri kuita anobva agara ari padhaewa, hakuna anogara kuita iri ati munhu wese tichitakura mwana wese we are going to build our country and claim our status again. Uganda is time up. Hapasisina time yeshepa up. It's ship out now. We have to go. So pamberi neprogram macomrades ngatiendei kumberi, zvinhu zvifambe. We are not backwards, never. We are not going backward. We are going forward. So tine vamwe last issue yandirikangana kuadresa wemabusiness ari kusimukira, vari kutova tikaisa something yedu motiisirawo advert kuchannel. So it's fine, kuwirirana neni. Tikaona proof of payment yenyu, screenshot yenyu, toiona kutiwa yapinda kuno, hapana patingatadza kuti mukomborerwe business renyu riende kumberi. So macomrades, mukazoona taakudropa 1 or 2 maadvert pano, vamwe wedu macomrades vari kutibatirawo vatambura kutsvaga mari iyi, vanenge vachida kuti mabusiness avo aendewo kumberi. Saka munozoisawo mareactions, mozolaika, mosheya mabusiness atinenge taisa. Taakubatsirana, taakugadzira Zimbabwe itsva. Tinogadzira government paside kana government iri panzvimbo iri kutadza basa. So this is the new government iri kutungamirai. Even kuma-commands tataura kuti kuma-commands tichanga tichipaisi because ma-commanders mamwe ari pahachatrastika. So ngatifambei mberi wakomana, ngatiisei mari tinde mberi. Comrade nyoka yemabhunu, Tuesday he must be out. Hatisi kuda kukanganiswa nenyaya yemari, tiri kuda kunzwa kuti takanganiswa nematechnicalities tobhadhara, zvinhu zvofamba. So hatipe takudzidziswa nezvigananda. Zimbabweans, let's join hands. This is time to unite and defeat the enemy. The enemy is Gananda. Let's deal with them. Tinoda kutendai zvese zvamuri kuita wemabusiness. Takuzwa nyaya dzenyu mauya muchibvunza, asi tatiadrese pano kuti muzozive. Yes, mukatiisira screenshot yeproof of payment, motiisira kana flyer rebusiness renyu, tinouya toriisa. So patiri kuita fundraising, ndo tanga zichiitika izvozvo. Mukaona taisa business, hatina kungoisa vanhu vanenge vaisawo kana kamari ka50 rand 100 rand vachitibatsira, then isisu touyawo tokushambadza kwavari. Zvimwe mungadawo zvavanenge vachiita, moshe yavo tiswere zvakanaka. Any more updates, mibvunzo iri kuramba ichiuya, techiverenga hatikwanise kukupindurai, asi tinozouya tichipindura ka1 pano mazvita. Masera sei mhuri yeZimbabwe? Tatiuye neupdate yemasikati pachirongwa chedu chechingungundengu chinotaurwa nemamwe macomrades fundraising yekuti tidzoke tiina comrades vedu musi weTuesday. Right, taita put in place ma-account numbers nema-e-wallet numbers ne-WhatsApp yekuisa anonzi machi ma-e-wallet enyu vari kushandisa Capstate, vari kushandisa mamwe ma-Nedbank nezvimwe zvakadaro, ma-Y code.